Hello guys, Mamuka say muri Zimbabwe. I hope you are having a wonderful Thursday. Mzora nasi kowigi yakuda zvekundijelasa naye wedu yanchegoni kuvhura madziso. Mzora nasi tine nyaya yamukoma vatambudzwa nematachka. Regai tiwe kuti uri kufamba sei. Tete makasimba here ndaonawo confession yeuyo akanoromba negonzo kuTanzania. Ndinoda kungoti shamwari uri nani negonzo wani mumba. Ndinoti uri nani nekuti situation yako ichiri manageable. Yangu situation has gotten out of hand. Hazvisi kuita endere kuri kunzi ndakatyora mhiko. Imhosva yangu kuti matachka acho azara mumba. Acho yakafa yakaloda hapana reverse deal. Ini angu matachka ari kundiita ataki senge aya akashungurudza maEgyptian nguva yaMoses. Ari everywhere mumba, mukitchen, mulounge, mubathroom, pandinorara zvokuti dai ndaikwanisa kuwana market kumaChinese ndaita mari wedwe. Manje apa atengeseki ndeyekupfidzisa matadzo ose. Apa they live a stench smell. Mumba macho hamugariki. Zimansion tete double story with Italian finishings. Dzakakwira chikepe unongoona zvese hazvina maturo zvekuti furniture yangu yakadhura yakabva Italy. Hazvitsvaki ari kusiya amesa zvinhu zvangu nemadroppings ayo. Tete muchanzwa kuti ndapenga ini. Regai ndikupe background yematachka kumanshoni. Ndiri murume wechidiki nemakore 30. Handina mwana, handina mukadzi uyezve mhiko dzacho handifi ndakaroora. Ndaifunga kuti pandakapiwa mhiko idzi zvinhu zvekuroora kudhara ikoko ndichizviona senge sina basa, asi tete ndakaita wrong decision muupenyu. Nanhasi ndiri kuregreta, asi unoroora nepi iwe une tunhu twainvhedha space yako. Regai zvichinzi nevakuru kuchemera mukaka wadeuka hakuchabatsiri. Tetewe makore 5 apfuura ndine 25 years. Upenyu hwangu hwainge husina kundimira zvakanaka. Hapana chaifamba, kwaingova kutenderera panzvimbo imwe chete, kuita kunge mhepo iri muhovhorosi, merry go round chaiyo. Kwete kuti ndainge ndisingazami, ndaitozama asi zvinhu zvaisafamba. Saka kuti ndizobatana nelive wire danger skeleton mbaura inopisa itete, ndaienda kune imwe company kumarondera kwandainge ndanzwa kuti nevamwe kuti maChina ari kutora basa. Ndakakwira bhazi rangu hoping kuti ndinonowana basa. Upenyu hwangu hukati chinjei. Ko ndaigova nei tete. Trouser ndaive ndakapfeka ndaive ndatorikwereteswa natsano vangu sekuti rangu randaitoti riri nani ranga rakacheneruka kuti mbeu rapera shupu richiita kunge rakatsengwa nedhongi. Saka tsano vangu vainge vandiboreka. Ndakazviudza kuti kana ndaizowana basa ndaifanira kurongeka ndombotengawo chino nechocho. Ndakasvika tete pasite paya painzi maChina deal. Painzi maChina aida kuzotanga kushanda. Ndikasvika ndikaona HR aitora vanhu vebasa akati namba yavaida yainge yakwana. Saka ndaizozama next time. Vedu next time ipiko naye handiti ndaida basa racho izvezvi here. Ndakafamba tete ndichikwewa makumbo ndichizvituka kuti dai ndisina kumbobvira ndasimuka kubva kuChegutu kwandaigara natsano wangu nasisi. Izvezvi ndainge ndawesta kamari kebhazi kandainge ndinako. Handi ndaizotenga musoro wenguruve, cabbage, ndikasvikawo ndine chekubata. Moti zvinomboda here nemakore andainge ndinawo kugara one room nasisi nemurume wavo. Uchivata pamachira anotonhwa weight yevana vavo vanodiridza usiku pasi petable. Ndainge ndava munhu mukuru tete, waiona kuti sisi natsano havakudzinge, asi wega tete pane pausingadi kutumwa kuudzirwa unenge uchiona kuti uri kufuvisa vanhu mufaro wavo pamba pavo. Tete ndiri kupishana nepfungwa kudaro pakasvika rimwe Land Cruiser reblack rikamira pamberi pangu. Maingova nemunhu mumwe aiva muchikairi. Ndakatombozeza kupinda chiti ko kana ndikabiwa. Ndakazoodha zvivindi ndikagara. Muchikairi akanditi ndipinde aenda kuBulawayo. Ndakafara tete, ndaisazonetseka transport. Ndainge ndisingazotsvaki transport kana ndasvika kuHarare, ndainge ndawana transport. Ndakapinda mota muya kubva kumarondera kusvika muHarare. Taingotaura nyaya dziri basic, weather, bhora, zvingodaro. Mota yaita kubvuma road zvekuti pasina nguva tainge tati pfe muHarare. Tete ndikakuudzai kuti nhamo dzimwe dzenguva unoita kunge uite senge unopenga. Ndakangotanga kudurura zvese zviri pamwoyo wangu, zvese muchikairi uyu ndichamuti Lovejoy. Ndakataura nhamo dzangu dzese, kushaya basa, kubva kumusha ndichizama kutsvaka basa, upenyu huchirema, kuvata pasi petable nevana, kuomerwa neupenyu, kusvika pakwereta trials ratsano.
zvishuwo zvangu zvekushandura upenyu, Lovejoy akandirega ndikataura nhono dzangu dzese iye haana kana kundiinterrupta. Tete ndapedza, Lovejoy akamboita kanguva akanyarara. Ndikatofunga kuti zvimwe pada ndainge ndamubhuwa nekumudembera. Tete Lovejoy akanditi aizondibetsera kuita turnaround upenyu hwangu. Ndakafara chaizvo kuti kunze uko kuchine magood Samaritan. Tete ndinokesa zuva randakasangana naLovejoy nokuti rakaunza matambudziko mukati meupenyu hwangu. Ndakasvika muChegutu ndikadzika. Tainge tachijana macontacts naLovejoy akanditi aizondibata pafoni chero kuti ndimbhadhare mari yetransport, akaramba. Ndakafara chaizvo ndaizotengawo machunks, kachingwa nematomatisi. Zvechokwadiwo Tete Lovejoy kept his promise. Akandifonera akanditi aenda kuERC pane madeals aida kutsikisa. Saka kana ndaiva ndakasununguka kubva kuZimbabwe kusvika kuDRC by road parefu, saka aizoda munhu aimutandadza parodi. Ko ndaigoitei? Ndakabvumira mudenga, at least ndaizovarairwa pfungwa dzoita shoma. Ko ndaigotyei? Ndaiva ndakasasikwa kare Tete. Handina kumbofunga ruviri ndiye tande nenzira. Tiri munzira, Lovejoy aita nedhiri raida kundipinza raizondidyisa mari. Handaizombofa ndakatambura, asi madeals acho anenge embanje. Ndaisafanira kuudza munhu. Ndakatenderana nazvo nokuti mari ndiyo yandaitsvaka kuita kuivhima nemeso matsvuku. Takaita mazuva tiri muroad, takazosvika hedu, asi ini semunhu aiva asina kudyara malong distance ndainge ndakaita kurukutika. Tete takapinda muDRC. Lovejoy akapinda deep kumareserva. Tikasvika pane kamwe kamba kave kakavakwa nematanda kakapfirigwa nemauhwa. Iya, munotogara munhu mukati mesango kudai. Haya, hatyi zvikara. Kwakabuda umwe murume ainge akapfeka zvuma. Painge pasingadi kuudzirwa kuti taiva pai. Taiva pan'anga. Ende murume wena Lovejoy vaidoratidza kuti vanozivana kubva kare nekuti vaitombondirana. Indiyo yaiva next level sosare. Vakazondiudza zveupenyu hwangu. Lovejoy achiturikira, vakanditi nhamo yangu aiva masmall. Vakandipa chigubhu vakati ndiende paive pakajenga mvura pedyo neimba yavo ndinoisa mvura muchigubhu. Ndakaita sekudaro Tete. Ndichinochera mvura iyi makabva mapinda bururu mwana wedatya muchigubhu chiya. Sekuru vakanditi ndine rombo rakanaka, ndawana zvisinganetsi. Semunhu ainge asati akambobata mushonga upenyu hwese, handina kunzwisisa kuti vairevei. Sekuru vakanditi ndizvidire mvura yacho, uye chero zvodini mvura yaiva muchigubhu yaisafanira kupera zvamuchose. Kana yoda kupera ndaifanira kuwedzera chero neyepapombi, chero yemutsime, asi mvura yepasosi yaisafanirwa kupera. Vakazonditi jaja nyora kuseri kwemaoko, vakati tiende zvedu, vaiva vapedza neni just like that. Sekuru vakazoti mwinyi kuna Lovejoy, ini zvavaitaura ndaive ndisingazvinzwisisi. Takapinda zvedu muroad, tiri muroad, Lovejoy aingondisimbisa kuti ndaive ndawana zvisinganetsi, saka ndiite zvinhu nomazvo. Takasvika kumba, chigubhu changu ndakasvikochisa panodziya mukasechero kangu kandainge ndabva kumusha. Ndaiziva kuti hapana aimboribata. Tete ndakaona kuti kukura kwakaita bururu kaya ndaingoita mari, ndaisanzwisisa kuti yaibvepi. Kungonzwa kuti kwaita tudhu twechakati Tete, ndainge ndoti ndikaenda ndaitobva nemari yangu. Ndakazobva muone room asisina tsano, sokuti ndainge ndo-afforda kurenta. Ndakanorenta full house Tete. Ndikakuudzai kuti ine space of 1 year ndainge ndava kuverengwa pamikono. Zviya zvokuti ndaimbotambura was now a thing of the past. At 26 Tete ndakatanga kuvaka imba yangu kune imwe nzvimbo inogara mbinga. Ndaida kuzendemura Rino's double story, kutsiva kuvata pasi petebho kwandaita ndichidiridzirwa nevazukuru vangu. At 27 ndainge ndapedza imba iya. Furniture yangu was imported from Italy, ikatouya iri mungarava macontainer. Ipapo datya rangu rakazenge rakura kuita kunge kamba chaiyo. Raitova neka special glass karaigara Tete kandainge ndaitisa custom made. Ko ndakafamba far and wide Tete kunyika dzakasiyana-siyana. Kana tazogara upenyu hwemari hunonakidza Tete, no stress, no nothing, just swimming in luxury, uchidya mari yeziya yedatya kikiki. Sorry Tete, forgive my French. Ndaienjoya mari yedatya rangu. Mvura yangu yaigara mufiriji Tete. Eunice my helper ndainge ndamuudza kuti asabata mvura iyi chero zvodini, uye mubedroom mangu mune ma-important documents asapindamo. Tete Eunice aiteerera zvokuti dai ndisina kurambizwa kuroora,
Eunice was wife material. Aita basa rake nomazvo. Manje ndakazi nasekuru Glass. No wine, no wife, no children. Asi regai nditaure ndichiti hakuna zuva risingasviki, chisingaperi chinoshura. Aiva madziva apa masambuko. Eunice akaita emergency yaida kuti amboenda kumusha. Mbuya vakamurera vainge vadonha vari munda. Eunice akauya achichema akanditi ndinokumbira kumbosvika kumusha ndinoona kuti mbuya vari sei. Ndakaona zvakakodzera kuti Eunice aende. Vanoita muonera pamwe. Akasvika kumusha akati mbuya vaiva nani, kwanzi BP yavo yainge yakakwirisa. Ndikati ambogara achivapepa kusvika vava nani. Ndakaona kuti mwana aidemba basa rake. Ndikamupa assurance kuti asatya basa rake achariwana rakamumirira. Mwedzi ba Eunice asati adzoka. Ndikati beta nditi haya munhu anombotsvaira. Akauya uno mukadzi ane simba, aiva akagwinya. Ndakamusiya achisunda masofa mulounge achitsvaira. Aiva nemaoko anenge aspied, hapana panga asingasviki. Ndakabuda zvangu kuti ndimupe space yekutsvaira, akasununguka. Bedroom rangu ndakasiya ndakiya, ndaiziva kuti anoda close to a day achitsvaira. Ndaizodzoka zuva rovira ndomupa mari yake. Ndaizoswera ndiri kumachills tete. Ndakadzoka mumba muri spotless tete muchiita kunhuhwa mvura. Akanditi azoklina fridge, pane chigubhu changa chichinhuhwisa fridge, saka ainge akutora mvura yacho musingi akarasa chigubhu chacho. Tete ndakaita senge ndarohwa nebuka. Hana yangu kurova. Maiwi ndaizodii. Sekuru Grazi vainge vandikoomedza kuti under no circumstances mvura yemuchigubhu ipere. Ndaizodii manje. Ndakapa mukadzi uya mari yake. Ndaifanira kuronga emergency trip ndizame kugadzirisa mistake iyi. Hope yaigadzirisika. Ndakaita chipatapata kupinda muroad. At least mukufambidzana nasekuru ndainge ndogona kutaura zvishoma language yavo. Tete ndakatsanangura nyaya yangu. Sekuru vakadzungudza musoro vakanditi hazvigadzirika. Ndakavakumbira kuti ndinochera imwe mvura pandange ndambochera tete. Vakati yainge yapwa iya, so yainge yaenda nemablessings acho. Apa chaiva chirimo. Chero kukazonaya imwe mvura zvainge zvisingashande zvichidaro. Dzaitova mvura dzakasiyana dzine mapowers akasiyana. Maiwe zvangu tete, what to do now? Ndidzokerezve kupoverty kwandakabva. Dai zvikaenda nepamwe. Ndakasvika kumba kuya tete, zvechokwadi zvainge zvaenda nepamwe. Kusvikonovhura bedroom datya rainge risimo mukesi yaro. Regai ndimboenda mubathroom ndimbonorasa mvura. Tete zvandakaona zvakaita ndimere munyaviri, datya riya muspecial glass maro manga musina mvura. So kuti datya ritonhorere rakaenda mutabhu, ende imomo manga matova nemabururu akazara tabhu kuti Tete I had a million tachkas swimming in my tub, lying and waiting for me. Tete babururu aya akazoita graduate into matachka full size. I have an arm of matachka mumba. They've invaded my space. They are everywhere. Mkitchen, mulounge, msitting room, bedroom. Kuwanda kwakaita matachka ndo kuwanda kwakaita mari yangu tete. Asa andina peace tete. Andina tete ndachema zvangu. Eunice ndakazomuta asadzoka kubasa. Ndakamutangira business ari kumusha ikoko. She was a good helper handirambi. Asi I can't risk anyone knowing my business tete. Hausi upenyu handiri kurarama umu. No, I'm slowly but surely going mad. Now I'm 30 years, single, lonely, nezimba rakazara, izere mari musafe, nematachka ari mumba. Muviri wangu waita mavara kunge kama flash tete. Uvete, they will be everywhere. Achikunanaira skin yako. Love joy haasi kubatika zvamuchose. Problem handina kuziva kuti anogarepi. Taingosangana kuma drinking sports chete. Sure love joy kupinda mukati meupenyu hwangu kundiunzira matambudziko. Ndakaiteiko ini? Ndiri kufunga kuzvipfudza upenyu hwangu. Ini ndagara ndakafa kare. Hausi upenyu. At least sisi vangu ndakavavakisira ka 5 rooms vane pekuisa musoro. Asi hwangu upenyu tete. Hwangu upenyu tete ndachema. Hwangu upenyu huri kuvava segavakava. Huri kuvava segwenyakwenya rainda paganda tete. Apa iko zvino ndava kugara ndichingokwenya skin yangu fana nematachka. Hapachina musiyano. Kuita makwapa tete nevadaro ndodiniko. Iko zvino munhu anoita mari akagara. Ndakazviverenga kupi kuita mari asina kushanda, kungwana mari yakandimirira mumba without lifting a finger. Zvenyu tete nevedare makakomborerwa munorara hope dzeumambo. Ini ndiri surrounded by queen
of Dachka and the army of Dachkas. Queen Dachka and army vari kutoratidza kuti havana kwavari kuenda. They've taken over my life. He kuchema. Tazvinzwira toga ndiyo nyaya iripo vari kuti zvoni ivo vari kushaya kuti voita sei, vangoti regai ndipupure, hapachina zvekuti vaite, vari kushaya hapana. I don't know kuti munofunga kuti what do you suggest kuti vaite, but ndiyo nyaya iripo yematachka, yanzi imba yasara matachka. Video yepoverty yakaoma kuvandu unenge wawana kuwata pasi pemubhedha ukati neiro bhurugwa rakachenuruka kuti chenkwa ikungerahliwa upenyu hwakaoma. Regai tipinde munyaya yechipiri iyi yakatiwo